Sekuru muri kutyisa. Usingizoita mumaini izezi. Yakuno. Ati dzirikirwe sekuru. Aiwa, yakuno. Wewe usati wagweja zviya? Yakuno. Sekuru muchandiurayisa. Aiwa, uya. Muchandiurayisa sekuru. Uya. Muchandiurayisa sekuru. Apa nyuzi. Aiwa, yakuno. Imi, usinenge zakaita mumaini munenge mune mvura here kudai. Yakuno. Sekuru. Ini zvokufira mugodhi handidi sekuru. Zvokufira muchigweja. Kuda mari here. Asana mboidya mari saka kuti ndife sina. Sekuru. Mutaura kuti pandiita mari. Muzukuru. Musha wauri kuona watakavaka kumaraini uyayo. Ndipapa. Mombe. Igomba here kana kuti munoti apa kana bhande risende kumberi munovhura pano. Mutaura gomba rine rindu raka. Aiwa. Ipapa ndikuona. Ipapa ndopata. Ipo pano pauri kuona pandopa ndoshanda ndiri wani. Mombe dzauri kuona kumusha idzo ziya musha wandakavaka imba yangu 5 rooms iwe. Ndipapa. Ipapa pauri kuona ipapa. Saka nhau iri kuitika panapa muzukuru. Sekuru ndeyekuti inini basa rinori here. Sekuru ndoda kutoitawo mari. Ndoda kuti uvakawo musha sezvamakaita. But inini mani kushanda newe kana uchida kushanda neni togona kushanda tese, but ndoda munhu ane hana. Handidi munhu anozongowawata kufamba achitaura. Inini kuona panapa anangu akasinzwa panapa ndasevenza inini 2 years pasina kana munhu anopaziva ndoshanda ndiri wani. Ndobata mari yangu ndiri wani. Kwaita mapurisa kwazodidi. Inini panapa kushanda tiri tu. Inini hanangu yakasimba zvokuti handikwanisa kutsanangura masimba akaita hanangu. Handifi ndakaudza kana munhu kana wani. Handi matofana kuti chiziva tivangana. Tinongori 2 apa. Isecret. Maita zvakanaka. Nekundiradza kukoto. Aiwa ndichanga ndiri munhu akasimba, but chandichakwanisa kunoita apa kupawo testimony what? unogomba testimony kuchechi. Aiwa testimony haibhlokeke kana kuti hatandapinda mugodhi, hatandaita chigweja. Uyezve munowana mari yakawanda. Nongonotaura kusekuru vangu ndozvakaita kuti vaite vaonewo zvavakawana plus inini ndicharopafadzwawo nekuda kwenzira yakangoitwawo sekuru. Testimony yandichanopa kuchechi. Ingati kuti isecret imaininga chikorokoza kuvanhu. Handitaure kuvanhu kamaraini kuti sekuru zvakadai so. Kuchechi hamusi muvanhuka. Ichechi. Chechi handiti chinhu wani. Tikada tichiti chechi chinhu wani. Tiri kutaura muvanhu. Mukutaura nyaya muvanhu kuti handifaniri kushambadza. Ivo vanhu vachada kutsvaga kuona kuti mari tiri kuiwana sei. Iko kuchechi iko kunofanira kune vanhu vatsvene chete. Aiwa kuchechi kavanhu handitibatisa kudze vanhu zvese. Hamuna kuti ndisataura kuchechi. Munhu haana chakanaka. Kwewe unogopa testimony seiko? Handi vanhu vachada kuziva kuti mari yabva kupiri. Inini ndimonopa testimony kuchechi. Unopa testimony pazvinhu zvandakaita here? Handisi kuudza vanhu asi kuudza chechi chete kuti ndozviri. Iwe unenge une problem wo futi. Aiwa testimony yacho. Aiwa. Kuti kuudza vanhu. Aiwa. Iwe une